Survive exclusive. Ndarangarira tichifuta mombe. Nesi transition dazo ndumenya mdao ndizo kwakuseli married nasi wa zvina basa vanizo shando kuda uri married kuita seka baby mira mbomira nguya tanga wataura nyaya yako hausizo zvakaitika musiwe ndogona kuti arina ndomunyengerera nyengerera angasati arova saka iplan yekuti kana angasati adya chitsvaganizira dzekuti anojasi kana aiwa vara mugero wese unaizvo natosiwejira pakashata mukuzvidza nhaina mwana pakashata iwe utaura newe usikuona zvandiri kuita here ndati ona kwavara mugero kopa munenge muchimboiteiwo mumafoni ipapo ndeti patiktok unoziva tiktok kuita sei aya matiktok enyu ayo matichamanzwira matiktok tiktok only tiktok ira pakashata but matiktok enyu ayo matiktok aya matiktok achatiputsira imba patiktok pepanoputsirwa netiktok ini izvozvo ndine mbudzi rimo umwe ndinoenda kubasa everyday uko imo yangotora foni mutangaaura hamuna kutora foni yangu here pepe yangu wakauraya foni yangu iwewe injibva ndati yangu indotora yako waida kuti tigare saka ini ndomukira na6 uko kuti ndigare nembudzi tiktok here pepe mari yacho ikabuda hauchi here mari inobuda rini apa ane 3 years iyo mwe mari inobuda rini buda mira basa rinopera basa muenzano yangu apatopera bana zvaita 2 hours later. itikaka bosi vadzangu dzaandidya mamshi tichikuva aiwa sisi tiri vanhu vebhizinesi hamukatotona tatoya so bhozi kutofamba kutobva ukoko isisi tiri vanhu vebhizinesi mamati ndine nyaya yangu kana ndakanzoti unoita zvemakombiyutas ndakapiwa nhamba dzeinomwe munhu allright ndokudya kwedu todya kwedu zvekuti matononoka musati matotaura nyaya mamuchida kuti titese tigagaka murungu bhozi mungoona environment vanhu vanopedzera vakuzofunga kuti pamwe pane ngonange zvinhu zvikutoitika isisi yanguita business titese nyaya yangu yakamira yakadai so hazidi kuti inzwike nevanhu bo taurai muri papo haisi nyaya taurai muri papo nyaya yangu pane munhu akatitora vhidhiyo maungozivawo here munoziva munhu unokundikana ndiri munhu wenyama ndinokundikana pane umwe murume wangu wandodana indine murume but pane umwe mufesi wandaidanana naye so mufesi uyu takabva tazoonekwa tirimusapotiita akamba achitora mavhidhiyo apa ndagaya manje apapo kamdaraka kandiwachisa rati ndakuda kupedza naye ndakuda kusobudisa evidence manje yakakwana ndandivanyangire ndakusovatora vhidhiyo vese zvadhakwa ndakupedza navo kuti zvakangwara inoazitive izvozvo manje inini right ndadzoka manje mudhara saka ndandiroda kuti mundivhisirewo maphotos ayaya mufoni memunhu iyeye kumadhirita kuti maclear because inini ndine murume munoziva uyu murume munoziva professor not stereki but ndokuna ndichimuziva taura nyaya murume wangu professor iyeye ndiye murume wangu so akabata mameseji aya akabata mapicture aya nemunhu iyeye pangonasa kubudira zvakanaka ndikukumbira mundibetsere wameno kana muchizvigona izvozvo ndozvigona imimi mari ingaite mari chokwadi chacho chiripo ndichikudai mukuona foni yandakabata vanchikurekodhai professor iyi best friend yangu
zvekutodaro ende nyaya payakatomboya kwandiri ande ndasingatofungiriwo kuti mungaita zvinhu zvakadaro but anyway mazuva munomuziva here profesa wacho vhidhiyo nandichitotora vhidhiyo kutaura kwamama muchiita hani maona ndichibudisa foni yangu ndichidai so ndandichitora vhidhiyo kuitira kuti nyaya iyi bhozi nyaya iyi ndandakatoiudzwa ende ndandakatonzi ndizokutireka but apa zvatozoita easy manje zvatozoita easy hapana kuita sei ndokutsironze ndikuzi shapa nenyaya yekuti kwashata apane mapikisi andakaona mufoni nemukadzi wangu ndandakangomaona mapiki aingoti anzi ai richi but ndikazongomashaya unoziva anenge akundichita chito aiwa hayi zvidiki izvi ndo zvinhu zvatodhenana unoona tichi vakadzi vai vakangwarisa munhu iye anogona kunge achiti kutrika iyo tokonaita dhiri but iyo unozobuda here inini handiite zvinhu zvemahara ndodachi unoziva wana handobuda asaka bo iwo zvatoita manje iwewe manje unosvika foni yamadhama yako handiti but inoda kutora zvangwara because ukasaitora zvangwara inogona kuchaya since wati inomira maoko iwo zvatoita manje iwe unosvika pafoni yamadhama yako handiti kana ida kuona even mukambudzi kako ikakaka zvinouya handiti iwe unosvikobaya #200 * pafoni yamadhama yako handiti wodhaila so wobva wasiyana nazvo handitika iwe kwangudaro chete unotanga kutonzwa makozi ese anenge achitoita haisi nyaya saka muripo unenge wakamira sei aiwa tozotaura kana zvashanda but ingobata kana zvemabhuru mashanu bo itoripo tori padheni aiwa saka bo maya utora uya nayo haisi nyaya utora uya nayo inini zvandakuita panapa information ndo yandanitsvaga chaichai ende aiwa haisi nyaya mimi zvatakuita manje imimi hamenoti imimi makubhidhe alright munotsvaga mari ndikuzviziva muda mari imi muda mari hamunga mukwanisi kundibhadhara muri kuda mari plus professor friend yangu zvoti ndichite friend yangu manje bhozi ndienda kutofana nemunhu wamuri zvatozvemunotsvinezvo aiwa murume wese unotari naye ainga chingotaura zvake izvozvo but aiwa ndoita sei ngarimbonoona pasta pavari kanaona baba pavari vakandinamatira ndiona zvinoita sei but zvekuchechi zviri kuramba mwani chechi ndoende mberi ndodiwo hai ndofanira kujikisa murume wangu apedza kumujikisa ndouraya kefi kungangeya ndouraya kefi naseprince varifanira kufa ayo bhozi zvikabatwa ndikarambwa nosekwa kakumba kwacho kudzokera kumba ndasingle mother inini nekuda kwechihure ai chihure idhimoni ronamatirwera